Right. Iwe mabhungu. Usada kuzotamba neni urudizwa. Basa rako was very simple. Roadblock. Roadblock. Arrest. Arrest. Usikira pashaya ienda kurali yavo iyoyo. Ha? Wese vaenda kumba. Shefu, vani isusuka takasunga. Ma roadblock more than 1,000 yawanga kazara makona mese umu. Saka, uri kutaura kuti vese ava vakasvika kurali nerusero. Varoi. Ha? Kwete shefu. Ndofunga vakaenda netsoka. Ha? Saka vatoona zvifamba netsoka. Eh? Makadii kuisa tuma roadblock munzira dzetuma bani dzese idzodzo. Iwe uri mupurisa rudziko iwe. Taingofunga kuti pamwe vanhu vari kuenda kumabasa shefu. Kumabasa. Okay, wana upi company ine vanhu vane vakawanda kudai vane uniform yakafanana vachienda ku company one. Iwe uri mupurisa rudziko iwe. Ha? Vanhu vese vachienda kumabasa vakapfeka uniform iyo. Chef, dos iwe, fanika iwe. Uruseka chi? Chef. Basa rako iwe. Raiere kuti nonsense yese isabude paredi. Isatswika kana mu television, kana ma picture. Ah chef, for social media hapana kana akamboti bufu hazvina kana mbobuda kana paredi kana pa TV. Kana pa social media vanhu shoma shoma chete ndova vakambuda kumbuti taure. Number 1 years nezi. BP kuda kutoshuta nema photo iwayo. Urikunzwa? Ari kufemera mudenga. Ma photo api na chef? A chef? Awa vanhu vanenge vachingosvikandira muntu magrupu asina kana nebasa rese hadzina kana basa chizidzi vakadii kudzimisa masaisa yacho ha vakadii kudzimisa zvese mumaradio mumatv mumanewspaper zvisina kubuda chef nonsense iwe mpana iwe basa rema youth nderei ndiri kuchengetedza utsangano chef saka makasiya vanhu vachiita madiro zvavo muma street muripo imi ma youth vachiita zvavanoda makatarisa takati munhu asingaziva anoita zvo ngavadzidziswe nguva yekudzidzisa vanhu vese vatinoiwana kupi munhu asingazive ngaarohwe uri kunzwa kurova kune less labor budemo na home chef chef mati masaisa yano dzimiswa kupi zve putseke mani we mindset and it's before we go let's Bibles be Bibles vakaedza nepavano gona kuisa ma road blocks kuita sei zvese kuita sei but vanhu vakangoya chete hona chaunga tarisa chaunga mudzana yes guys cheers yeah so good hola kokuso sama kubhana mabhazi gaya iyo ndiyanga ma one ayanga ma ma comrades kunzwa mweya we mu state house uchito kuita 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 muwiri aso this time atikudzura tsvimbo yeah atikudzura tsvimbo ba comrades no passes ma roadblocks jawi but still vanhu vakauya apa number 1 ka akatorara akapika bhutsu well done comrades this is a good job man basa ka bata boss saka what now zvi zvakunakidza kaizvi zvakunaika sensi this time ka takuda kuenda kumabvoko chokwachona ikoko kavanoti ndekwavo yes yeah hai chef ye kumabvoko joye ah
I'm a man. Saka zvima road block zvavo izvi hazvitomboshande. Sakapinda takaenda. Hazvishande. Aenda takaifaya. Right. Yepi. Yes boss. Right. Inda ni letter ya police. Tigare taitirwa clearance. I kill kasi. That's very serious. Ati ndakudzwa kuti ndirikunzwa mweya wemu state house uchita kuita uchita kunwirira. Apana chimumirira apa. Yeah. Okay. Let me be honest. Okay, thank you, boss. Right. Vosta. Sure. Unoperekedza happy. Happy from today, aufambi wega. As a spokesperson, you're supposed to be safe. All right, chef. I'm going to get a presser in my office. Halala, team! Hey, Chinu Chedu! Chinu Chedu! Right. You're not going to be easy, man. You're not going to be easy. You're not going to be easy. I'm going to go to the house. You don't get some table with that child out on the car. You don't want to buy a more engine, and I just say, You don't know what I'm going to do. But you want to achieve this woman, whatever. What is the age? Just the age, yeah. What is the age? Kadiki. I'm here. And what? Inexperience. Yeah, look at doing experience. Don't know that it's an experience, my joy. Correct. No, so not sweet is very genius. I wonder, Madame Bubati. Kadiki Viva, at school, my chance of going to Buddha was going to go. Never go back to it. I was new, but to wish to get it. Sir, do you have to go in the same? My youth is true fighters who just want to the materials of Venice. I think it was very soon to get a job at it. I will. I'm going to go to the next 5 minutes. Chef, what's going on? I'm going to go to
Strategy magati pa match ava panengo achita zvikuru vavanda pa chef isusu chedu kudzima basa isai ndo yamakati pa strategy ende tichatova misa basa isai hakuna kana network inobata chef bali chef pakuru vavanda pa ini mayuta anga vazungu yavo ava sungu pa chona zvibita apa anamai ve migime anamai vadhadha apana pamunopinda aiwa chef tinopinda ka kupa kusupply aka marigalia na chef mukusatsika papi zvichiti batira chingwe izvozvo zvirigalia iya hondokai rigalia inopinda papi pa kuda kusupply rigalia aidi zvangu Chef, ndandirabvunza strategy takainzwisisa. Asi ndandiroda kunyatsodzwa kuti masaisa yacho tinonyatsoadzima sei. Kumuregadi, mupindure hanzwisisi. Kumure chitekete. Kana chichiudzima masaisa yatire kunodzima masaisa yekunomati dwi. Vanhu ngavanyarare. Shut up! Come on, you do ever end up and that 2 months to run out of fuck, old man. What chance of Kalumi can make it? What are you, father? Ah, and what was that? Somebody winning. How long has grown my strategy, Chief? Because, come over. Take him away. Iwe! Chef. Iwe! Hanzi mtsumu tse imani tende nae. Hold on, chef. Hale. Vote to register. Register to vote. Yeah. Register to vote. Register to vote. Register to vote.